iwe uchakwadza laptop uchadhuma laptop yangu screen inodhura iyi asi mascreen iwe chimbotera zvandikutaura first unopindawo zvakanaka unosvikawo zvakanaka iri screen inodhura iri harisi screen yetumafoni twenyu tumwe tuitui iyo laptop yakawanika screen iyoyi basa ratofa saka unosvikawo zvakanaka unenge uchitandaniswa unobva wasvika pana dhedhi kunge utandaniswa next time futi kana wakasvika musvikiro iwowo ndongokuti dzoka uzoya nechikafu zvakanaka alright anyway ndatongokuudza ugara waziva mira ndipese kuseva kaprojecta project kaka project kekubasa iwe shanda neusiku shamwara pamari yacho basa renyu rinorwadze ndokuti zvitoite shamwara unoziva nhau dzacho idzi manje ndanokukasevi apa unenge uchingopiwa kamari ka 2 cents kushanda nenaiti uchidaidai kudaiso but anyway ndo zviripo. Let me shut it down. Kuti ngaite sei ndo kurarama kwacho ndo zvakanzi murume uchadya cheziya. Taona kuwanza beans here. Dziri right, andoswera nenzara. Swera nenzara kabati. Chibai. Tazipanisha. Udangobatwa pana chinhu. Ndamako. Abana kubatwa. Iwe. Chitanga wadya ndopekubvisa. Alright. Okay, so. Boy ra. Abiga njani? Yenda big. Chi. Mira jenga. Ruoko rwako ndoruziyo. Urukunzwa sana ndinda big. Ngoli manya. Kone. Naso skoro sipo mababa. Ndandiripo. Yangononoka zvapo. Windows zisina zimba. Kana kugeza kuti zinokusaona kuzigeza. Peni ziri kuchekeredzwa kuti mina tinzo kana ndindaita nenzare ere muruda zvekudya. Kana kuti ndisiri kunazonzwa. Kodya makanyarara. Iya. Peni ziri kuchekeredza. Waswera pamba pana. Ndaswera pano. Imi muruda kana kuti wataimira kuti kana kwakumaho. Ndiziva kuti dedi vanoya kuma 5. Waakuzongomanya kuti imi kuti beans dzadi beans mbishi 1 beans ziri kuchekera beans hadzina kugezwa mukadzi wese unofanira kugeza beans anditi beans dzinogezwa zvakanaka naka dzopawiswawo kuti kana dedi vachinge vauya aita sei vanodedzerwa beans udza zvakanaka beans 1 ndati dziri kuchekera unyora wanyora pasi kuchekera number 2 beans idzi unongosana nadzo dzigeza zvakanaka because pane tumwe tunhu twandiri kuona tutema tunenge tumarara iwa baba wepanapa ndini mira ndipedze kutaura tunenge tumarara 1 2 3 kutiona kuti urachitaura nyaya yako ungazondikudzvinyirira ndati mutora zvekuti beans hadzina kuibva imi makambondibikirawo here beans dzakaibva panapa ndiri mukadzi makambondigezerawo here beans panapa iwe inini handisi mukadzi ina handibike beans ndedzevanhukadzi ndiwo unofanira kubika beans hadzina kuibva idzi beans iwe saka uda apa unoda kuti uda kukwidza voice kuti asi iwe uri munatsurudzirwa asingatsurudzirwi beans munhu mukadzi geza beans ake makuseni unasaita kumake sure kuti marara hapana dziona sokuti asi dziswa mvura dzombopawa kana kwakuma time dedi wakuuya so dedi wakuuya beans ita sei dzobikwa dzonatsoibva kana imi mukambiwa kuti hadzina kubikika dzikaibva hadzina kugezwa torai mudzigeza ini handisi mukadzi ini handina beans ndedzevanhukadzi vanobika beans ndo zvandikuedza kutaura panapa toda chikafu chakanaka beans mukadzi wese munhu wekuru anofanira kuziva ane kugara kugona kubika beans kwete mubikira kuita beans unoputsa imbana yako uchaputsa no ndinoda beans dzakanaka ndiri munhu murume everyday ndoda beans dzakanaka kwete zvichitakura tora beans dzako kwete zvako zvaungoita izvizvi kana usingadi kudya ita ndakagutsa iwe wakagutsa sese basa rangu panapa